Taura. Baba msape mosha. Ine ndakasiwa 2018 na baba ine vanhu pamusha. Vawana mumwe mukadzi. Mfunga vakatama kubva ku tinogara kunonzi kwachitekedza kumukadzi. Vakatama tanga tine mombe dzinosvika zvakuma30. Mombe taichengeta tichitotenga rwendo inokuvaka papi pamba. Vakabvazwa chirwere. Mabondo kwataka kutengesa chimombe pachichena mukadzi wakanga wawana. Musapote muchibvisira varume vasiri venyu mabhurukwa. Muno zvinhu zvamunopfeka zvinogona kuvavarira kusvika 4, 5, 6. Pitcoat, skin tight, pant, dress, zvinhu zvingani 4. Unotozvikatanura katanu uchionera pamwe pamba pomumwe munhu paanenge achichengeta munda. Ukaverenga bhaibheri pano panotaura kuti idya patsimirani rako chairo. Vatodzoka tichiti iwewo futi uri wrong. Kana zvataura izvizvo chokwadi, ibva pano zvakaipa. Chengeta vana vako, kumwe kuripa ndokwaMwari. Urikuona? Zvazvinoita chimwe zvimwe zvacho munokonzera kuti vakadzi kuti vaite chifeve. Ndikutotaura panyaya yekuti mese mugare mazvozviziva. Chikonzero, vakadzi ava vakaenda kunguva dzavo vanoda murume. Pavanodzoka kubva kunguva dzavo vanenge vaida kusangana nemurume. Kavakashaya murume vanoita sei? Unomara pasi kana. Looking for professional home care support for your loved ones? At Sheltering Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people living with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Teen World Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Sheltering Arms Community Care, fostering independence, improving lives. Kuzetinzwa munhu waMwari. Pamusoro changamiri. Would like kusekiwa ndakamubata mupama musi wa 25 May nomudzimai wangu. Nguva dzokuma 11 p.m. Vakavata vese. Vakavata vari vese. Musi wa 25 May. Ari mumba mangu. Achiita bonde. Achiita bonde nomudzimai wangu. Ukaudzaniwo ipapo? Ndakaudza sabhuku nevamwe vemuarea vemuhararanda. Vakauya? Vakauya. Vakamona arimo? Aripo. Ukakiya dho? Mungu takaitaura naona sabhuku akanyora maminitsi yawo. Saka wana nani anoziva nyaya iyo? Ndauya netsamba kubva pasabhuku. Okay. Right. Iwe, ndiwe good luck musekiwa? Ndikupetinzwe? Chiro changamira ndipoka kutakandibata. Asi kuti indaifambidzana nomudzimai. Ndafambidzana nomudzimai kwekutanga akanditi inanzi namurume. Murume akandisiya 2018. Ndopaakaenda. Ini mukadzi ndakazotanga kudana muna September last year. Ndakatanga kudana. Mukudana nomukadzi ndakabvunzisa kuti iwe hauna murume. Ndanzi inanzi namurume. Murume akandisiya pano 2018 akaenda akati pano handichadzoka. Ukaona ndikadzoka pano ndirimbwa. Pano handichaita sei handichadzoka. Enda kuparadza zvinhu zvangu zvisanganisana kuti akapusakisha. Alright. Ndazvinzwa zvawataura. Asi wakabatwawo zvako mumba momushinda. Urimo, ukarara. Vanhu vakashedzwa vakauya, vakakuona mukadzi anga ari wake zvake. Iwe ngo usina chaunoziva. Okay. Ande judgment. But tisati aenda kujudgment mukadzi ngauye. Kwazvoda kutaura nezviri. Hey, yare. Wazingwa zvataurwa panyaya. Muchokutaura. Taura. Baba msape mosha. Ine ndakasiwa 2018 na baba ine vanhu pamusha. Vawana mumwe mukadzi. Mfunga vakatama kubva ku tinogara kunonzi kwachitekedza kumukadzi.
vakatama tanga tiine mombe dzinosvika zvakuma30 mombe taichengeta tichida kutenga rwere nokuvaka pamba vakabvazwa chirwere mabondoka watanga kutengesa chimombe pachichena mukadzi wakanga wawana ndokowasiwa wagumira kicheni yako akatogumira simba rangu nemabhani watengesa magejo uchiti ndakubva panapa tisara ndichitonga musha ini ndakuenda nezvako handichada apana chatanga tambodena ndokuwabuda ndokuenda kuparagara nemukadzi wangu ndokowandisiya ndine mwana aita form 2 maschool fees taitoshupikira pamwe mumwe chaita grade 6 umwe chaita ECD ine vana vatatu nababa ava ndakana kudzoka kana kufona pa2018 vakatsoka kuya kumba 24 vachiti varikuya kuona vana asi aishanda mugarweni aita zvokubika madonanzi ndiri kumba ndakaedza kumbofonawo kuti vana varwara daingoti zvioneri kupi ikoko zvakwana vabereki vako vari vabereki vangu vakafa asi pavakafa vakatosiya nyaya itoripo ane judgment anobhadhara mombe 3 sei ndati mombe 3 ndofanira kujekesa waifanira kubhadhara mombe 4 kana kuti 5 but ikonzvo chandati mombe 3 hauna kumboswera kuti vanza wangoti chokwadi chete zviri clear mudare muno mombe 350 iwewe wakaita zvinhu kusaziva nokuda kwokuti murume akakuramba asi mamusina kuramba divorce kumatare kukota hakurambaniswa vanhu kana mukazogara kunorambaniswa munhu ndokwamambo munyatsozvinzwisa mugare mazvozviziva kunorambaniswa munhu ndokwani ndokwamambo 2 musapote muchibvisira varume vasiri venyu mabhurukwa muno zvinhu zvamunopfeka zvinogona kuvavarira kusvika 4, 5, 6 pitcoat, skin tight, pant, dress, zvinhu zvingani 4 unotozvikatanura katanu uchionera pamwe pamba pomumwe munhu paanenge achichengeta munda ukavaverenga bhaibheri pano panotaura kuti idya patsimirani rako chairo vatodzoka tichiti iwewewo futi uri wrong kana zvataura zviri zvochokwadi ibva pano zvakaipa chengeta vana vako kumwe kuripa ndokwamwari uri kuona zvazvinoita zvimwe zvacho munokonzera kuti vakadzi kuti vaite chifeve ndikutotaura panyaya yekuti mese mugare mazvozviziva chikonzero vakadzi ava vakaenda kunguva dzavo vanoda murume pavanodzoka kubva kunguva dzavo vanenge vaida kusangana nemurume kavakashaya murume vanoita sei unomaramara pasi kana nokuti unenge wakuda kerebu yacho inobva kupi rongekai tapedza changamini ndinotenda nemashoko enyu asi rega ndingotaurawo maviri matatu kududzira kana kuti kupupura zvavataura amai ava zvavataura manyepo sei ndichiti manyepo nyaya yavo yavasvitsa pano vawena good luck inyaya yechifeve yechifambi mai ava ndakambogara navo kwenguva yakati rebei nyaya yatainetsana vakandipa imba vakabudisa zvinhu zvangu mumba vakaisa mukasusu mushure mekunge tagara pasi naamai ava nokuti vanga vakiita gumbo mumba gumbo panze asi mai ava ndakazosvika panguva yekuti takashedza sisi vavo ndakashedza munin'ina wangu takataura nhau iyi mai ava vakataiva ndakukumbira ruregere nozvandaita murume wangu ndada kuti tichivaka muimba itsva shuwa ndanga ndichiita gumbo mumba gumbo panze tikati madzimai zvakanaka zvauri kutaura zvechokwadi ndizvo zvakakonzera kuti nyaya dzipi kana wazvipira iwewe kuti uda kuti tivake musha wedu zvogumbo mumba gumbo panze wakusiyira nazvo chingakwanise kuti ndibhirivhe kuti tishuwa kuita ngatinyora affidavit ndura ndinaro pana pachangamini alright ndoda wataura zvakanaka ndipe kuno iwewe affidavit wakanyora uchiri kumuda here mukadzi ungu changamini ndosaka basa iwe kuti rati papa indau iwe ndosaina hako chena unosainawo yakunyaya tapedze muudze kuti ndiri kumuda madzimai ndiri kukudai
Iwe pindura. Wait, andinasikuvana nokuti kubva 2018 tichengeta nindega vana tichesa chikoro izvo mwakapedza form 4 asi atatora maresults nokuti hakuna kana mari ikaenda mombe zvatikashanda tesina baba vakadzitengesa handina chandikaita chandikawana ndakatyiwa vagumba iri 2022 ndakusasaka ndinoti muri kuvangu pakati saka rausamude gupuro murangu mupeshere kuti handichabuda gupuro mari sina dianba uzari right iwe unonzani John Chibanda vabedu vanoti chikwati chaita se chata zvapera kaizvo Inotenda. unoverenga kupera kwe2 weeks unoita sauti pfuma yako yamwe here mudare mumwe mudare medi 350 wazvinzwa Inotenda. wakapedzawo kuroora here Parotezva kwanaka. kwakanaka nai aiwa iwe sununguka chienda zvako uine nguva yakanaka ndana kudu lake. Looking for professional home care support for your loved ones? At Sheltering Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people living with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Teen World Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Sheltering Arms Community Care, fostering independence, improving lives.